zvashambisa vanhu apaona Tendai Biti achitsoma ED Mnangagwa neZANU-PF aiwa achiti zvavari kuita hazvishandi. Takazviona kubva kumasure zvamungoziva kuti aiwa Tendai Biti vanhu vagara vakatengwa neZANU-PF vaingonyeperera ngevanhu vari muopposition asi vasiko. Saka rikatipinde mumashoko aiwa avatora video sarapinda mumashoko iwana kuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Saka pana panyoko pachinzi vaMnangagwa navaMutuli Ncube vari kudzokorora zvinhu zvavari kutoziva kuti hazvishandi. Hazvishandi zviri kuitwa navaMnangagwa navaMutuli Ncube zvokuudza zig munyika. Takazviona kubvira kumakore ekumashure kwakaunzwa the bearer checks, zvinhu zvikadhakwa zvakanyanyisa munyika. Ndokubva kwaunzwa the gold notes, the Zimbabwean dollar, the bond notes, the RTGS. Dzose mari idzi dzakaunzwa nevanhu ivava, dzibva dzakonzeresa kutambura kukuru munyika. Vanodaro vaBiti. Iye zvino vaunza the zig currency kuti vanhu vachitambura zvokufa chaiko. Hapana achine chivimbo navaMnangagwa navaMutuli Ncube kusanganisa nehurumende yeZimbabwe yacho. Vanhu havasisina kutenda mavari kuti varume ava vanogona kuunza mari inoendesa nyika mberi here. Ndo mashoko anotaurwa panapa naTendai Biti awataura kuti aiwa gavhmendi yaED Mnangagwa yakunyatsokuisa kutambura kusingaiti nokuti zvakabvira kumashure kwakabva kumabearer checks, kumaRTGS, aiwa kumagold coins, zvese zvaingoramba. Asi izvezvi vakuunza futi the zig currency vakanyepera vanhu kuti aiwa initiative the World Bank. Asi muri yeZimbabwe ndo mashoko ataurwa naTendai Biti. Tipotudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell.